Muri Zimbabwe, murume uya wamoziva, meya wemuHarare, meya uya anonzi Jacob Mafume, aiwa muzora nazi, asinyasi kudzikisira. Makancilors eTCCC party kwaaiva, anyasi kuvadzikisira akavasvora akati aiwa vanhu ava vanenge vanotorwa madrugs. Muri Zimbabwe, sadamina munyaya iyi, nokuridzira chibva wasubscriber, wolike, wochina on the bell icon. Tambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti nyaya iyi inobuditsiwa newspaper rePindula, Pindula News, nokuti vanouya vachibudisa video Mayor Jemafuma vachitaura vachitsanangura kuti aiwa behavior iri kuitiwa nemakancilors emuTCCC iratidza kuti vanenge vari kumbobva vambotora mamwe masubstances. Vamboabsorba, vambodya mamwe masubstances, nokuti behavior dzava kuita takutosuspect kuti aiwa makancilors eTCCC vanenge vanombobva vamborova madrugs, voziva vachiita emotions mumameetings, vanenge vachiita maemotions panoita magatherings kana panouya vachiita madiscussions. Saka muri yeZimbabwe, muzvara nhasi vatimbobotiudza kuti munoti kudii nemashoko aya ane achitaugwa naHarare Mayor vaJemafume, ava moziva kuti vakadzingwa mubato reTCCC nevanelson Chamisa, noda kuti vari kususpectiwa kuti aiwa vanenge vane kubatsirana kwavari kuita naSingizo Chabangu. Aiwa muri yeZimbabwe, chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penyaya iyi iri yachitaugwa naJacob Mafume. Ine mucomment section medu mutiudze mafungiro enyu, munoti kudii. Aiwa muchisubscribe, kulaika, vachitina on the bell icon. Ramuchana maupdates anokupai pano paZim News Live.